ndiri kuda kunotenga grocery. Ndakuperekedza. Madii mazorora sezvo muchangobvawo kubasa. Handina kumboneta ini. Plus ndokuratidzawo rudo rwaunogara uchichema-chema narwo. Haumiri kupretend. Zvandinochema nazvo hakudi kubata-bata nezvazvo. Tese tine vana besides watinaye uyu. Kana iwe zvichikurwadza kuti wako afambe akashama, kana ini zvinotondirwadzawo kuti wangu afambewo akashama. Zvatinambomutengerawo mbatya wani. Kamwe wagochero pawafungira. Chisiyana nezvenyaya ishi. Hande kumagirosa ndichiri kunzwa kuda. Unofunga handizivi kuti harusi rumwe kundiperekedza. Chakurwadza apa kundipa kadhi remari ndimuswaye. Vakadzi hamuna kwenyu. Udiwe zvaipa. Usadiwe futi zvaipa. Unondibatirira kakawanda. Unondiita muranda wako. Unoda kuti vanhu vakationa tichifamba tose nekutenga grocery vafunge tinodanana. A great pretender. Yo, what's love? Yo, what's love? I need to know. This is the sound.